kune vari kuSouth Africa vari kuenda kuembassy nhasi kunostriker about the fee of passports. I fully support you guys. You are doing a good thing. How can just a document cost 5,000 rands, guys? Can I give me $250 just for somebody to have a passport? Come on, guys. Let's be serious. Kunyika dzese pasi rese in the whole Africa, Zimbabwe ndiyo yega ine highest amount yekutoresa passport. A passport is actually the cheapest of them all, because even the cheapest of it all, Zimbabwe, people doesn't have money yekuti vatore that document. Come on, vakuru Zimbabwe, government of Zimbabwe, please, if I want it, 5,000 for a passport. Inova kupi 5,000. When you wanna kupi 5,000, $250. People are struggling to feed. People are struggling to get Panadol. People are struggling to get paracetamol. Then a document, just a paper, a printed paper, moti 5,000. Waumana, zvimwe zvinhu ngatifungira newo waumana. Zvimwe zvinhu ngatifungira ivo vana veZimbabwe waumana. Ngative ife. Pasi rese Africa isi so far. Hakuna nyika iri kudhurisa passport seZimbabwe. Chichamboyenya, what's so special pabepa reku Zimbabwe? Chakuti passport inobva yaita 5,000. Come on, guys. People are barely feeding in Africa, in Zimbabwe. They are not even having 3 meals per day. And it's a thing of the past. 3 meals per day. Vanhu struggle kutenga bundle remuriwo dollar waniki zvekumhanya mari haitendereri mabasa hakuna. You know that makambani akavhara kudaro kune mabondi mazigi ndiwa kushanda right now, but pamukutora nyaya passport you are talking of $250 kose musi kutaura kuti 250 bond. Makati munhu wese makati zigi munhu wese munhu anoramba zigi imhosva handiti, but you are advertising a passport saying $250. Why not saying 250 zig? That's not fair, guys. Zimbabwe, Mr. President, tokumbira muti plan. This is too much. It's extreme. 5,000 is too much. It's too much. 5,000. Not everyone is affording to live a flamboyant life. Baba benyika. Zvinhu zvakaomera vanhu kuZimbabwe. Vanhu vakaomera zvamunonyatsoziva. Pindai mumarikesheni muone life mararamira kuitwa nevanhu. Pindai muna Epworth. Pindai kana muna Tafara Mabvuku muone kuti vanhu vari kurarama sei. Zvinhu zvacho nyika yedu ichanaka sei. Nokuti zvacho zviri kuita hazvibetseri. You're asking for $250 kuwana asina chekudya umana. People who are trying to go out kuti vanoshandawo vodzosa mari kuZimbabwe, mari yotenderera, mari yowanika. Because vanhu vakatama passports in people, if they go outside vachanoshanda by sending money to their families. Pavanonotora mari kumukuru kana kuCBZ, mari inotora kutenderera munyika. But now if they can't have a passport, zvinofamba sei? People who are outside are helping the country to build, and they are helping the economy to rise. But with 250, I don't know. The government of Zimbabwe, please, ingoti trial plan. This is too much. Dzisaiwo mari iyi yakanyanyisa. 5,000. Madhumbi anoshanda kubva musi wa 1 kusvika musi wa 31 kuSouth Africa anotambira 3,000. So it anonida 2 months kuti akwanise kuridza mari yepassport. Saka anenge achidye. Vana vake vanenge vachita sei aiwa inzwaiwo tsitsi yomana. Inzwaiwo tsitsi.